wake. Akauya kumakuwa nutimuta atisie takadaro. Jesu wakauya pakuwa na Lazaro. Dinofara kutana kuti wakafa mukai. Nukuta anga inga Lazaro. Mwaringa haku zivene zidu. Ambo muta yako nyaya. Mwaringa haku tauraniwe. Nukuta wanu wakafa wako wanda patipane Lazaro afa. Afambirwa. Sakwa tangi na kwa kunzwa. Lazaro munoda. Kura tujwai wirirana. Relationship yako nae. Ine itakuti ako ni kuya hivi. Ni patami ya kutonzi wanu wakakanga nwane jako. So Lazarus, society yatu takuzi sina muna akadaro. Society ine jayakati mlife mako izashu bofa jaka itikesh. Jesu ndo jaruda kufambira. This time asi kufambira wanurwara. This time atunda jakafa jachu. Razaro, muka, chitunani nuzata achinzwe. But ichichaka anzwa isha. Situation na ichanzwa iwewe. But ukataura zitara Jesu, ichanzwa. Chituna achimbotwa. But Jesu bakati Lazarus. Akanzwa. That's the proof he was not dead. Nokuta akafa anzwe. Saka Jesu bati kurwara kwa kumsitse murufu. Kuprufa kuta anakufa. Anangomuti Lazaro huya. Iyo, inda achizoti ndini Lazaro hii akafa. Nokuti wanono tumishaka bati atuti Lazaro. Lazaro akato za ndindiri kushedzwa. Kuta anga asina kufa. Anga angore sawa nwai nao. So 35 Jesus wept. Ukaona situation kuti namwari wacho anochema na umira mushi. Nokutafona kuchema. Ukashika pamba vana vachichema, you are not moved. But ukashika mudharau chachichema. Unozovona uchichaitika, uchinokubata. So ndoti vanhu vakura vangochema pese pese. Vanochemera mukona because kuchema kwa mukuru kunoita kuti vana vakati baba hatina hofu. Baba anoti I will make a plan. Even as I said, I will make a plan. Why? Nokuti vana vakati baba hatina hofu, baba vakachema. Vanondo zvati finish.